Oh, Makuruan. Hello. Yeah, ndaburuka ndasvika ndamuzima. Yeah, mukomana ndatomuona takutoya kumba. Aiwa, apo tokona masvika. Yeah, ngoti wagadzire traditional meal. Wazo hacha ndichiri mundoda tachingodya kakutubai. Yeah, kambora kakobo. Uripo kambora. Yeah, ngwangoita kambora matemba something. Atombofa change because akuku. Totanga tichingodya seafood. Zvechirungu zvega ya. Oh. Ndomutaurira. Ndomuudza. Alright Makuruan. Chira. Iwe. Chira. Ndarakuya. Warikuya? Nasi? Shamwari. Vanifonera vakati vanenge vaburuka plane. Saka rusvika nasi? Vari kutosvika nasi. Asi kwanzi ubike kanzi ka traditional food here. Ka traditional food ndokaika. Kwanzi sadza nembora here nematemba. Chete. Aiwa vanosvika ndanosvika ndapedza. So takabonza Makuruanika. Ava pavanouya tinovigirwa zvinanzi zvinonaka. Nasi foni vakatipromisa foni yonayo kaiwe. Aiwa, kuhombe yakadai nini yangu kutoendawo paWhatsApp. Saka tongotengerwa tesa hapana chakaipa. Saka pane zvimwe zvinhu zvavanazvo handisi kuziva kuti chii. unodaro vachiya nendege pano ka. Aiwa. Vane mari ka baba? Zvanozoitakura inokwana yemhomwe. Saka iminika chimandipe sokosha simbi yangu ineyo Vatosiya pavambobika. aiwa kusiya kuzoiti koziya pa sikuenda shandisa inonhu kwai. Saka ndoda kuti nditange ndati ndapedza ndikangopedza ipapa kutoita zvekubika handidi kuzodzokera pano futi. Chiune chinono. Ndatopedza wani. Makuruan akasvika usina kubika. Iwe problem yako ndeyani ndiri kuti ndapedza here. Chiita alright. Sorry zvako nina ndinotene kupana neshere unaenda kwenhambe unopenga tesone zvandiri ndikwanire manene aro kana kungoda ngotaura taura pafoni naimwe chinowa baby ko Chiva zakira unogara pangu kugara manyora mamepere kuna nchina ndanogeza china kushina ndakuti shuro ndakubvisa kana mwari kunokupisa ndakushora iwo washora inini ndabroikana kwakaruka musoro kuti wange mukadzi ndonyere yangu yemunhu chingatova zvese kwangane mazitina shena kumbesa kaita kuumbuka kuti wanga singazorima mude wewe. But guys, motos wa college wakanaka watori nani than that other guys. Especially wangu ini ndotonato 100% fine. Training oski guys ndinomudani moyo wangu wese. I hope azondirasi so anyway. Zvagara ukomana mazonoka autombomutrust. Sitongotrust. Amen. Zviri kwauri. Zvekunomutya zvirega. Totoregwa nevanenge vakazvitanga vachizvi. Takazvitanga tichida timbozviregedziswa. Tinofiramo. Okay. Why do I have to publicize my relationship? I'm sure my friends raskana. Hey. Yeah. Neli wenzitri pese unongo uchingopoza nyaya techitara apa tikutara zvemadhudzi. Tonga singavadi papa vakauya nomona ari kumbera achimhanya mhanya. Imwe swadzi ndinopisa. Akakudza akakunyepera. Anyways guys, ranga rese lecture nasi. Pane chamabata awe. Ina vanangu. Nachimbofunga kumbate iko mchita zvako mara. Sister woli nyarara. My exams are tosvika guys. Unonoti chikumba. Kotista kambotanga nazvere.
Tobaita iripo inenge chitambo pongoenda chongotamba. Unotsvage chekudya tobatana. Kana nini zvangu rega ndorongedza masachels aya because ndakatoneta ndobhorara zvangu. Kuziva. Shamari vanodhanisa sha. Uganza? Sha. Gaya gaya kumba rangu rine shena wangu. Iro nayo zvaro ndinganyimirwe namba izvozvo. Watonyimwa mbezo wangu. Ndataura nawo Ai college time. Aiwa. Tukwashe masimbi. Andara vanopedza. Teori safe rocho wina. Apo. Jani. Jani. Makuru wani madi? Oi, Sugeda? Ola. Sema disi. Kuka tine duka makuru wani vasvika. Makuru wani asita svika. Pamchidi. Ayo inyaya dzeduka namjaya. Totsvara chi namjaya tiri 2 waiza. Mamati. Ayo, isati daona namjaya tiri 2 waiza. Tichita chi konvaka. Manje ndikuvhurire gate makaya. Ayo isuno tatopedza. Aizo watange idendra kuere. Toda ngona mudhara chete. Wangu ndozvamafambira ere izvozvo. Iwo unazo iwo basa rako kungovhura gate. Ndozvamafambira ere. Aiwa zara zvokudhiga lona mundakana mukama musoro. Ndiwo akwere. Banze basa ramasora. Tabasa apa. Kapana imi muchafarisa ndasaka muchipengeswa nemutoriro wafana imi. Chigwe ndasaka musina ubhizi. Macam. Macam. Sudah saya macam. Senyata. Zola kumusha. Akhirnya ganti break. Bura mwana. Ani rutimba nokupisa wa mwana. Yawana stuff. Nokupisa nokutimba wadi wa pen. Aiwa mdara kwanga pakashata kamdara. Unopenda kapa kana kuda mtu. Ndatopedza hangu. Samuta sei mdara. Umda. Come musimu mdara. Muje muje. Aparece como tugaya. Bego dai, kuzimu. Akumba Turebe. Aparece como tugaya. Bego dai, we dai dai. Pisa. Ndatichika airport ndonzo wati ndakumba. Ndro foto zvangu. Nikwa. Sitomero kwapasita. Imomwe dzipachikaveri dziri ku dziri kuseru dziri mukeshi. dziri kudya imomwe dzipachikaveri. Aiwa nda. Ndaitocheka key yakamdara. Andi. Ile tsoka yakazobaiwa. Ndakakuna mna chabayira nakwera. Akauya. Akauya ndakanganwa. Undaikona kubayiwa. Yani hasha mdara. Dzisimbo dzekutamba nadzo ndo mapitbull ndakuzati ane mapitbull. Anouraya munhu aya. Ndokuti haufani kunonoka kuipa chikafu. Inokupandukirewo. Zimbwe. Ndone mapitbull. Titambire kanhai murewa. Chera. Makati chera. Ndiriitis. Kurise muno. Aiwa kuno kuri right kuriseva kwamafu. Kwatati kwanga kuri right. Antitika. Saka murewa ndokugadzira chikafu chenyu here chemamatara chi. Wena kuchera. Alright, ngandigadzire ndisi. Kunokuza ndomotera kunokusina sadza. Ika henyu. Mundorisuwa kasadza. Chokwadi kozi nemadira ndoriita sadza. Wanimba vandoriziva. Same muchidye manje koko. Seafood. Netukafu kapita muhotera zvemugungwa chichi. Kunodyiwa magakanje kapo. Asi kona rabikwa hauzozoti gakanje manje. Koi perfume inonzi chiko mdare. Dzeko. Haisi perfume. Ichiko mdare. Whisky. Yeah, itori chungu. Ungoti perfume yakadai. Komdara zvemuDubai iri mdare. Wananda goreza display. Hauzotengeka imwe. Whisky. Mdare. Kumutange mune bhodhoro wani mukati. Saka perfume ndanogara mubhodhoro. Whisky. Toziva zvemurewa. Madoro epamusoro aya. Asi kuti unobva wamwa sesupa kati tinodzi dudududu. Unomwa mbichana. Zvechirungu. Ndichakudirira kavhako. Nemagona mdare. Dzeko. Rinongotichinja kana skin. Rokuchinja character.
Ndiani? Udzoka futhi? Tadzoka wadi. Kude makurwani wasvika. Andakambokudza kuti makadzoka ndokuvharira igeti. Wangu kai kwenoita sesaskam man. Dedza mukuru man chipo. Wontora saskam. Ah. Boy pakadi. Sana bata. Chidedza makuru wani. Makuru mtopile mona. Chidi. Ha, bereka munhu. Samba ndana ndera mukati man ndara mukati. Ndera tupiwe. Baba ni nyama. Unapura hiyo. Bani mwenye unatopura hiyo. Bani mwenye. Ndiani? Iswako mana. Wow! Regaini we. Gugwayana. Ah, Pagoma. Sisa bese. Moshe tulise. Ko toda kuona makuru wani. Makuru wani? Ah, alright, varibu. Topinda. Pindeni. Regaini ndo bada. Ah, alright. Darai. Mrewa. Shira. Mrudi wa kuno. Orudia. Alright, coming. Kanaka. Hongo fila chenge cha. Jara. Wako mana we drip? Mani Jara kana masogara kabvutsi nyama njara. Inonzi afshu. Yeba Dubai. Ya Dubai yo. Saka mongo nsira oke imda. Soka yako ukwanike. Saka ndiye mari manje. Don't do that. Saka ndine good news ne bad news wako man. Amendo tangani good yakana ndine bad news. Chengene dzakanaka manje. Dzakanaka manje. Tengene kanzi ndara. Muri wakaenda Dubai wakadzoka. Yeah, but the good thing, but katenga ne bed then. But katenga ne bed zita nyara zone good. Alright. The bad news there kuti phone ya maida Drew must tell you pesa Drew ndo uba. Ndo wanda iPhone. Ndara iPhone 14 Pro. Yes. Undo ari zimkuru rezi. Undo result. Brio ndo mbada. Masina hangu magana nawe ndari. Simple. Bad news ndiba na Drew. Phone ya mkomana Ndara. Phone mkomana rudura. Aiwa. Ubinike kachipa but still mari yacho kunoga. Unotenga moto. Moto zongera plan. Moto zongera. Ndinomupa ndokunomupa kamudza kana usina phone zvacho. Phone yawaida 14 Pro iPhone rudura. Aiwa. Saka ina duty ukamwe ukanganisike nenyaya dzemari nguro. Aiwa chingwa. Saka zvino zvese zvamuruda izvo. Ndingokupai magifts. Alright. Ndingokupai mumbotambira mafriends aripo. Amapusha ayandokupa. Size nokwana here. Mongo ndipo kakepa kanjara. Kumana. Zvese. Nika phone futi. Aiwa phone ndiye na phone Kwa yembe futi nduka na inenge nyama. Hembe ka. Zvotienda pahembe manje. Hembe ndiri mangu mabhira ndakangoya nawo ndaita kungobatsira kuchildren's home but mongona ngotanga mabrowser umotorodza munoda ndisandaendesa kuchildren's home manje. Ananga chingoti muguri Shiri. Ndozati moda kunwa wako mana. Timokuzele kuDubai. Ndoma dilution ka. Ndoma dilution Batwa se trophy. Isho deshe inakupa yako man. Kana box la quality. Right. Isho inakupa yako. Asi maguru wani. Ane kanyaya kadiki. Kujiyo wenda zimu mwana wamitize. Mwana mkuru. Ane ka event katodoti attend.
like muri kuhosta kana muda munosvika upanzvimbo akuhosta madhireda yacho so mwana wese timu yenyu vapana yenyu tozongoti tisvike tisina maviri azvo kuti vana pamutara murodhuma kuti muna transport ndikona nyaya ndiri transport mabhebha akuganza moza takanyimwa nhamba ndikanzi gombo rangu rine shena mutara tikasvika pamakuru ane towaridza transport ganisi pamutara mudaipa wamana mudaipa apa mudara akapinzira kalexus yende imwakai ndiarini muda mukudziziva matodzivaona panze nyama foti iyaya manjeka ndaraona ndararema kuti kwazira chaipo chaipo ndara shotire ipapo ka muda kusheshera Bri, I trust you on this. Ndino munhu wacho. Ndiono drive yo. Ndiono license. Havana moja vanomanzwa. Kuda kuzoti kana mafarisa. Amaiti moja. Kana mafarisa kuda kuzochinja njira. Ariza udrive ndozi. Group. Alright. Iwo ndonongeza mota. Driver cheshe. Bri, amota ndokupani. Masimbisa mjara. Amati moja tipe. Right. Ndara mwaza tangatanzwa nokuganzirwa. Tangatanzwa nokuganzirwa murodo mshati. Saka one inini muda Saturday. Event is on Saturday. Okay, in Saturday ndisipo because I am going to Malaysia. Alright. But still munaona mkomana. Mkomana po. Ndo kusenda muza mkomana. Anosvika kupaima kizi. Mimi mongo ndikawo. Kana mapedza function ya pera mungu. Ndine driver mudara musatye ava vana manzo. Iwo uri driver kana kumwisa. Amona handini. Ndibisa mudara. Driver mudara. Aiwa pashindo kana. Ndingochoka pamurenda ku Malaysia mongo ndigroga iPhone 12. Aiyo nyaya mapo ndinowa. Pano ndinoda kupeka zveshe. Andimire ibanze ndokupeka. Ibatana gesi mambono ubezire ri. Ndasikazvibelieve kuti ubezire tsabwe rakatongodaro. Havana kurombera. Chimwari ndita kushamisira zvokuti ndazvoti Batanga kachena avana. Makutodyira. Muchatinetsa. Atimbokunetsa vasikana moda kuti titise imari ke. Unotadza kudyira. Indotodyira indotoenda naye ame. asi ndotgewe yanganishina nezuro mamona seina saka achakupenya zvokuti iyoyi ndati yanga kachena zvekuti kana wegaka nasi papa yazosara kutaura ka ina ndatopera kare neruzo Ndazviona kungangorereka fesi. nasina nashoko kana wani zvangatondipedza Asina ikele. Hauna mukomana here. chiro ndinaye chimwe asi zvinorambidza zvatu Nezuro inotaura kuti ndinaye papa. Apaita anomuda sei? ndinomuda Vakomana avo kana vatongoya Guys, learn to stick to one. Rongoda ine mari. unozvigona zvekustika Ate zvizvonika. lakuti iwe unozviwandisa ndikutokuona mnya chako asi uri kumudawo mukomana weshena Anenge akutomuda. Chitowana anokurukiswa musoro. Kuzomusora kwavo chatoitwa. Manzwa zvenefamba netsoka makutochiva mota yevanhu. Kana asingadi vhiri. Panoti peturuka. Handi muri kudzidza kungozvitengera dzenyu. Kana tisina mari. Ndirini. Tichatoishingirira katoenda kubasa tingokanda mudengi. inini yachatondipa iyoyo ndo yanichazotengesa mota atotanga business nebusiness Saka uchazvifambisa sei? Vari to. Eziva atovhumiwa daro. Atongosiya wani. Apa nezuva remuvhairiro. Uchamutanga sei? chimwari ibhora Notanga wampukuta shena. chimwari iwe nasanga sina shena munhu nasiro neonda Inoyo kuti wapenyerwa chete. There's no penyero chete. Wakangoti kuturuka. Makweneta. kureta mwana Iwe yakambofita maona nedrip yaukomana mazona vanenge vachingokweretana hembe 1 inoenda kuvanhu havana kukwereta Mangwana neona yakapfekwa newe. nai vakomana vai vaya aushamisa chimwana akapfeka nakadini kamba penyu yakatokapfeka nahembe takochiti hechi matojamba kubva kuitokeenda conclusion mamboonere kuti datiyanga yakatsofitwa nehembe zvese nemota sister oli chimbotodzeva pane mukomana akazodii wenyu adini munowamanakirwa naye pabhesiri tokuzivai patakone muchingotexta kuti mazomuone tokuzivai sister ndichitexta nemi mumba muno Akambomuudza kuti nini gore rino rigopera. Vanhu vanorerwa zvakasiyana.
You can say It's totally different. Judging name might throw in. When you know He's my boyfriend. Isaac, because you know my boyfriend. That's why in this now that would chiva bama wakomana. There's something called loyalty. Guys, are you ready to go party? I'm going to buy. I'm going to go buy too. Mama isn't there. It's not like him, no girl, my parents are going to stop, but there's something called discipline. Alright. So guys, to finish Guys, what are you doing to focus? Because you got to know the cinema, and it took more questions to watch my fake ish. I'm sure it's okay. My sister, I'm spending the resources. No, I'm not going to drink that by car. Buy a rim and no change. You took it game and say, buy a dress, which come out tomorrow. No, that's not Godzilla, guys. It's not the same, you know, you know, the storm was a token to when they ended. No, Godzilla. Inside the zone was. I was so so Chito, but I just see back at you, sweet tongue on the smell. I saw the Oh, now I was Chito. I'm hungry. Baby. My baby, how are you? How are you? Guys, okay, guys, what number do I want? Oh, I'm down, guys. Takaronga ka this day, guys. And don't regret, no regret. You don't regret. Shahande sha, chigame charuda chisi chedu ichi. Ndaradhama vakagara vatsikirirwa naIvha kudhara. Ngasiyane nazvo. Arwadzisa mhuri yako yese kubva nasisi vako nani wese wakapa moyo wako siyana nazvo. Handi. Hayi ndai mutoti bowa mani. Chandimboswere nchimirira china dzakadai idzi. Njandichatombuda. Ngumana yanondishuta. Tesa kana dressing yanga kana. Nyachicha chemadudza. Boots yaiboots. Boots yana chikumushe. Na kwero. Kana ndichogeza chikuzentrate zvini. Aiwa, ungazotishikira chikubucha. Itsano inyanouira wakukupisa kauko. Tose muonuko kana kana munhu. Ibini uku kwacho. Chimbori ngani chadura mandeza kuona. Pika chinti. Hello. Neo muri pati naye. Tanete nokumira tawanongomira panze. Kana itiri balconies. Chap. Anda kutosvika ke. JT. Nogera nti ine matatu boba di ndagampina. Ndagampina. Aso
Ila uji susu we we click Kuba kutara mavino banana sina. So if you come for my cheek then susa just my friends. If you come for my cheek then susa just my friends. No. Manje mungasuke muchita noise. Aiwa sorry ai papa. Vanhu vemuraino vanozoti chii manje? Aiwa sorry toda kuti tachofina mukati tidi. Titange chiunhu waisi. Oh asandi kumona makasviba. Aiwa bo hati. Unotora mukati. Unotora mukati. Lazuri pambase tazobasa bharango. Zvakita beef neni kamba pa. So if you come for my cheek then susa just my friends. If you come for my cheek then susa just my friends. No, I try to make it, cause me and my cheek, basically I love jungle. They ain't gonna see you on the moon, the west, they shoot my side mango. That's straight up beef, name, come up and do some jungle. If you come for my cheek then susa just my friends. If you come for my cheek then susa just my friends. No, I try to make it, cause me and my cheek, basically my friends. Oh no, so if my cheek don't like you, then I just my friends. Yeah, mine is better than yours, I buy yours, and then I got pulled out. Mine is crazy, they ain't sit by them, pound it to my. Mine things are funny, they get a joke. My baby, Murona Chichiga. Jara hapo nasi mami. Saka feel free, yes ya mada weona. Chiro kada kugara zvako kete unoda chi. Jenjeredu. Chiro kadaisa gumbo so. Chiro kadaisa pa table weona. Hapana pressure chauri tongoda tongodedza maid kana garden boy gedu. Mwana hapana tu ari pa gate apo patapinda. To vanoita yes. Kai mona plan. Saka yese otongoda chi. Awesa meza nokuradza kwese. And feel free. Happy. Yeah! Wajera zvekuda unozata katamboga ndichigreji katamboga sanambucha One more day. This one. What is it? I want it. Guys, yeah. Yeah. Oh, wakuno itanyadza zvo. Wadzifambira. Ndotofunga kuti enda same project. Sorry, boy. Yeah, but so I can't stop looking at your lips and stuff. So as long as I just love the way you just moving them. I'm just trying to get a taste of them and stuff like especially the way you're looking at me. You don't want to blush up and your face. You need to blush out. So can I go outside and do something fun? Don't borrow an email for me. Yeah, okay. You good? That's cool. Cool. Chico. Konga gota ke kurutsa makuseni seni angada yanzi kudini mwanangu. Aiwa ari kubvunza ukase umwe wako. Saka atadze mira toni. Ita. Uneni nhumbu Kelly. Andina nhumbu ine. Kelly. Ndira hangu nomukuru mwanangu. Ndopaninga kunyeberera kuti mimba. Une mimba iwe? Kochi. Andina mimba mama. Ane mimba uyu. Kelly chi. Chiko chiri kunetsa apo rega. Kelly chi. Kochi chiri kunetsa. Ane nhumbu shamwari yenyu.
ndamunhukurini ndepanongangomuka ndiita nenhumbu yasina ndakazvara vana avo ndakuziva kuti chinonzi nhumbuchi ende kana waita nhumbuchi chinoitika iminochiita kuredzeti kana achirwara nenyongo nyandiwo nyakunyengera kona iyo zvamusiri kudya ndisida zvekunetswa weduwe izabhedha wake unzwe zvakatangarira haisi nhumbu futi here hakuzooneka zvinhu zveni taimbokudzai dzungu kimozoenda chipatara Tinda chipatara chanakanza kuti ndine HIV. Yeah? How come? Guys, I thought kuti makangwari kutoka long maita protected sex and stuff, but ndakambokudza kuti kune zvirwere. Saka what happened? Yeah, maybe ndakazoenda kupati ndikaita mistake. Ndakakudza kuti nenyaya yethat part. Anyways, it's not what I'm about to do. Saka wakufunga. Is mama indeed? I'm pregnant, please. I thought kuti makangwarira kanhasi kana uchinditi sister Holly izvo imaitoti hawo Holly when you are infected out there. You're pregnant, imimba yani? Ndikutoziva imunenge mutori nani masisi asikuziva hawo. I think that day ndakadhava saka zvikangoitika ndikutoziva taurisa taifunga ndimakangwara zvamakakura aiwa usati taurise newewe iwe nditeverere chika nochizoti ini ndiri munhu mukuru upoto uchitsura na mai vako asi kana musadaro iwe. I know it's very painful where you're standing right now, and I know how it's going to affect you emotionally and physically. But the reason why I care is because of how it's going to affect you mentally. You have to stay strong, and yeah, on advice and look, ndikuti umwe mapiritsi ako zvakanaka, usarekedze kumwa mapiritsi. Hapana kambofane kumwa mapiritsi. You have to stay strong and find a better way yokudza mama vako. I know that she'll be disappointed, but hapana zvekuzviita. I have to be strong. Chanongotsva mapiritsi nechingomwa. But you guys, your parents will be super disappointed. Zvamaita makanganisa. Yeah, ndozvisivangu, but hapana zvanangazviita. Yeah, ndozvatongorepo. You have to be strong. Zvakaoma. Ai mwana, bhegi remiri. Kuchikoro naikana vachizira. Vanomutengera ikoko nemwana. Iwe, siwazokunyarara iwe. Sumukai. Boy, masosekiti anywa msuri zvechitadza zvechikoro. Zvakaoma. Amsori makadi. Ndopanogara wabhirira. Rayo bhirira. Nanomuziva mukomana kuchera mukomana kwe. Oziriwo wakauya musi uno here nezvakomana 3 newe futi wanga usipo. Ndakauya but iye ari kutsva zvakaisa mwana wedu. Imi mukwashambira mimutauro zvamunoda imi. Mama musingafarise here. Haikuona kumunongedzera. Haikuona munongedzera. Munonzwa zvakanakira. Ngaindi kuudzei. Chimira ndichikuudzai. Mukosha. Mungona munhu amuri kutsvaga iye. Takauya tese kubatizirwa uno. Kupiko. Imukutsvaga vanhu vapana vemutoriro vanogara kuzvituru mzize kumusoro uko. Mwari. Ndapinda pai. Komukashavhurika mwana wedu apinda. Achauya babati here mukanyatsodivhurira njini. Hamuzini makativhurira. Ndodwa kuvharwa. Kuvharwa nani? Uri kuzoenda kukurisa mwana wenyu. Ana slay gogo. Slay gogo totonzwa nemi kana jera moswera kuko tiri. Ndiro vana.
zvakaenda zvikomana zvazo zvimusuno zvichifarisa zvipesu pesu iko zvinozvishauya ichi chikwanzi cheche chine mimba unozvazvawafana Yatinoza kudaita pano pamushande pamba pano nepamurehwa sika hauze chiheyeye saka mama fungodi nenda yanosiyeka mwana wamai vangu mofungoti ndiyana vana vamurehwa vese vanogara kudubai vakomana vayavaya vanogara kutu rooms dzekuti vakomana vemutoro ende akanyatsa kuona kuti vasikana makadzungaira chokwa ende makanyepere saka mhenu itoitai muende zvenyu ibva yapa ndokaturaira pano mwana wamai vangu nonyanya kurena bhegwise mukati iwe buda nezvibheke kukudwa natiyera akabva kumusha hai kwavo izvo zvinonyanyawo zvivanhu nemakadini kombe ubvunzokana kuti uruzire Pana brio. Brio? Mukomana swaka nakanaka Akanaka. Oh, brio. Brio that guy akaita murofundijana. Mbana asinga bisile kasi so. Aiwa. Vane mari yavo vachikutaura. Chimotedzei pavanogara chete. Haina unga ndizvi brio ari mari. Ini brio andoketokera ndopi. Munasiyo. O abo pane rufemeru navo. Rufemeru nekudiwe baranzi. Ko baranzi nemkocha. Iwe ndari apa pamkoto apa pamkoto. Pamkoto pane imba ira isi road. Asikuziva munhu ari kuti bo onaika. Imi makasvika pamuchona imba irimo pane chitango ina chiri ipepo apa mbonne. Waita hako deo zuva regedza. Ndikufamba sisi. Hakana ndakanopa munhu ndati. Nei Jehovah, nei Mwari wetu, nei Satani ari kutamba. Nei vangu shunda. Nei Jehovah. Kupana kakauto pana. Nei imi. Ne murudi kupana. Sangonyara munyara. Iwoni. Haikona kushamisika maivepo Kanonyipa. Kanonyipa. Mfeso wangu but ndakambokudza kuti iwo skiri redwa. Takangoita kawani. Takaita kawani chete unitaura zvine. Ngazati bana mfeso wakachena uyu. Anotoziva uyu irayo. Anoziva. Mwana wechipe iwe utora shamwari yako mani. But brayo chengeta. Aiwa, muri kuenda kugubvisa mana. Aiwa, ndakangoita kawani kana mani. Ndikakupa danda. Aiwa, dzokera ndakaita kawani. Ndichengetwawo panapa, ndichengetwa nakumana. Urienda kupi? Aiwa, kumana. Aiwa, ina ndizive ndakaita kawani. Mumba kuenda mumba kwenyu mani.